Mukadzi ari kufamba achitaura kuti mimi mune chirwere nomwa mapiritsi HIV. Mune chirwere zvikati ndiani vari kumbofamba achitaura achidaro zvikanzi nditeni kutaura amai angu ndikati ho ngambofunga pamwe ndikati pamwe makuho nyaya dzinongoitika pane vanhu vanenge vaita sei vatanga vanhu vanenge vaida kuaka munhu ndikati pamwe zvichapera zvakaita sei zvakadaro ndagara zuva rechituru mukadzi vakauya kuti neshoko iroro akati bamwana kune shoko riri kuramba zviya kuti munzeve mangu munhu uya ari kusimbirira kuramba taura nyaya iyi ari kuti anzvinini makamborora umwe mukadzi akaenda saka imimi munofanirwa kunge mune chirwere saka makamborwara nesiki saka imimi muri kunzi mune chirwere muHIV saka nyaya zvakundinetsa kuti mashoko aramba achingopinda munzeve mangu aita mukadzi wako aiudzwanani aiudzwana aida kuti directly waitotamba alright For these and more stories, tune in to Zim News TV with Robert Tafumani.